Ndinokuganidza iwana manduwe tabeno kanonhadzo manhoko dzozuva romakumi mairi noshanu mwedzi uno waMbudzi. Nyasi ndipo patangisa chirongwa chokuti tipedze mhirizhonga yakaringana noana mai pasi rese. Chirongwachi chiri kusvika musi wegumi mwedzi uno uyayu. Munhaudza nyasi zvogore rapera kwaekwa kune vanhu vanosvika mamirioni masere ano zviuru mazana mapfumbamwe zvavanhu vari kugara vari muurombo munyika medu muno. Izvi zvabudisiwa nobazi rinoita zvokuverenga vanhu nezvinhu. Idi hurumende yedu dai yainyara yairega kuita mapwapwa okuti vanhu mari yakawanditsa kudarika yavanofanira kunge vainayo. Gurukota rozvinoitika munyika pabodzipo nomumwe mupurisa anonzi Constable Rashid Siri paiwanziwa kubhadhara munhu mhuri yekwa Kelvin Choto akapfuriwa mugore ra2019 vachiita zvokuratidzira mari inoita mamirioni mana ano zviuru mazana matatu. Izvi zvinotofadza dai zvaramba zvienderera mberi kuti waitetu zvinhu. Kwaita nyahwa kumasoja uko vanotyaira ndege dzavo wairi wakapfa mugweru. Waita tsaona vakwaindi Mukululi Dube pabodzipona Silungile Sweswe. Tinoti mweya yawo izorore murugare. Nyika yeZimbabwe iri kuruza mari inoita bhiriyoni nochidimbu pagore rega rega nevanhu vanenge vachiba goridhe. Vanhu vanenge vachiba goridhe paribe kana mubodzi akabatiwa nokuti zviri kuzivikanwa kuti vanenge vakatsamirana nevakuru venyika. Kureketa kuno kubva nyika ino yatanga kuzvitonga, Henrietta Rushwaya ndiye ega abatiwa kuti akaba goridhe rakawanda kudari. Tsitsi Dangarembwa uyo anoita zvokunyora nomukurumbira pasi rese paino nhepfenyuro yeBBC ndiye ari pakati pavamwe vanhukadzi 100 vari kuita zvinhu pasi rese. Kusimba kwezvaari kuitaku kunoita kuti vamwe vanhukadzi wadewo kuita zvinhu. Tinoramba tichindoti pamberi nokuita zvakanaka. Makuno yano mumiriri weguta reHarare mubato reMDC Alliance ariye akagara hunde yeguta asungiwa nevanoita zvokuisa uori. Paribe zvimwe zvareketiwa kuti sei anyanya kusungiwa. Izvo bato rache reMDC Alliance rabva randoreketa kuti vari kuda kuita zvokuisa makomisheni kana kuisa mumwe munhu webato reZANU-PF. Makuno yanopokare tanyepiwa kuti kuno vamwe vanochera goridhe zvisiri pamutemo vanosvika 24 wakapfikirwa mumugodhi wadhirikira nyasi kubhindura. Ticharamba takateya nzewe tichivimba kuti vanoita zvokununura vanhu vaite bahu rokuti pareke kupfa kana munhu mubodzi pavanhu va. Mhuri dzavodzo dziribe anozochengeta kana vakapfa. Bhangi ronyika nyasi kwairabenudzapo kare rezinesi rokusenza roLion Microfinance iyo yakapfikiwa mugore ra2019. Yakapfikiwa kusatekaedza zvisinu nyaya dzemari pabodzipo nomamiriro okusenza kwawo. Izvi heno kuti zvanhadzirisiwa chere kana kuti zviribe anhadzirisa wangobenudziwa rezinesi raworo. Tiringedzo pasi rese. Makuno yano Diego Maradona atisiya. Uyo akanga ari murume akambotamba bhora rainwisa mvura akanetsa zvokuti wazhinji nanyasi wakamuona achitamba vanototi ndiye munhu aigonesesa kudarika vamwe vese. Useza hwache hwakaenda mbiri zvokuti kunyange nana Lionel Messi vanosvika vaipo ari. Tinoti azorore murugare. America yareketa iyo kuti kuno dzimwe nyika 13 dzino vanhu vakufanira kuti vaise mari inoita zviuru 15 zvomari yokuAmerica kana vachida kuendayo. Mari iyoyi
benutsiwa kana wabenuka kubva kuAmericako. Izvi zvakatooma nokuti vari kutadza kuziva kuti chii chaitisa kuti zvidare. Tiri kundofarawo hedu kuti Zimbabwe yedu iri bekuisiwa ipapa, saka zvichiri kuita nyore kuenda kuAmericako. Munyaya yatiri kudipfama nayo nyasi, kwai kuMorocco kwagoisiwa matelevhizheni zvivhitivhiti mumajere. Kwai mumajere kwaisiwa zvivhitivhiti zvichaita kunge zvichidzidzisa vanhu kuti wagoita tuzvinu kana waburika mumajeremo. Kwai vari kutoda kuti vaendesiwe kuzvikoro nokuti zvidzidzo zvizhinji zvinenge zvichibenutsiwa zvichipakurwa naizvo zvivhitivhitizvo. Idaiwo kwedu wandofundawo kuti majere anoda kuti anakisiwe kuti vanhu vagoita tuzvinu, kunyange naivo wakazoendawo imomo vanowanawo zvinu zvinovabatsira. Takadaro mabi yangu, aiwa kwanyasi tabweka. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.